Babarigani kwati paka Slovela chiri kuti tani inzwa mukoma kedi. Yes, Pane mhuri baba na amai vakaroorana vachibvaita vana vavo. Vana vakaita ava vatatu. Vana va Mwari akangowapa indodha kupera. Vakomana 1 2 3 vari vatatu hapana musikana. First born yakaroora ichibva yabuda ikaenda kunovakira kuchiredzi yabva kuSlovenia. Kumba kuchibva kwasara vanakomana vaviri. Number 2 ni number 3. Number 2 ichibva yaroora. Number 3 haisati yaroora asi yane zera rekuroora. Number 2 yaroora ndobva yagara nomukadzi wayo ichori pamba pevabereki haisati yabva. Ndobva yaroora mukadzi wayo ndokubva yaita mwana iko zvinozvi apa 1 year 6 months. Mukadzi akabuda wenumber 2 uyu ari kuSlovenia pamba pevabereki uyu akabuda achitari kuenda kuchechi. Ndobva aenda zvachose 2016 haana kudzoka. Ndokuchechi ndokuenda kuchechi ndokunogara pasi nokuudza vabereki vemukadzi kuno kumwana atisi kumuona nanhasi nevabereki vemukadzi hapana kunzwisisana kuti mwana wedu ari kupi. Nyaya dzikaiswa kumapurisa, zviziso zvikaiswa muzvikoro, maphotos akaiswa akanamirwa vanenge vaona munhu uyu tiri kumutsvaga. But mwana manje akanga abva pazamu uyu akasara. Mukadzi akaenda richi ari one. Chechi iyi ndo chechi yagara achienda. ndo chechi yagara achienda. Okay, Vakanobvunzwa vese zvikadonzi akatonzi kuchechi kwacho kwamuri kuti akaenda haana kutopinda chechi zuva iroro. ana kusvika Kune vati kubuda kwaakaita akatobuda achienda ende haarovhi kuchechi asi zuva iroro akarovha. Right, mukoma wekuchiredzi anopota achiuya kuzomboona vabereki kuSlovenia achidzokera zvake, achiuya nemukadzi wake achidzokera. Ndidhiraivha dzimwe dzenguva anouya ega kana akatooneka kuti mota ine zvari kutakura ichidarika neko achidarika neko. Mukoma uyu iko zvinozvi mukatarisa kubva 2016 kusvika 2025 musi wa18 last month ndo pakazoitika nyaya yaita kuti ndive naye panapa. Vagara kudaro kwaitika nhamo vachishanyirana. Nhamo dzaiwandira kuno kuSlovenia chikonzero ndiko kazorwa mukomana. Iye kwaakaenda uku ndiye hwana ariko akaita zvekutamba. Hakuna rimwe dambudziko rakaitika pamba rekuti vanhu vaisunga kuenda ikoko asi ndiye aigara achiuya kana kumboshanya. Baba vanove baba vevakomana ava vakaita accident ndobva vachikuka musana, ndobva vaendeswa muchipatara, ndobva vabudiswa iko zvinozvi vari pamba kudaro kuchibva kwafamba shoko rokunzi vashaya nematambudziko vafa. But pakafamba shoko rokunzi vafa apa ichokwadi baba vakamborese kutoti perei asi vakazomuka. Murume uyu shoko risati rasvika kwaari kuti baba vanzi vashaika vaya vazomuka anirika. Kumashure akanetsera nemukadzi wake anozikanwa semukuru achibva atoenda. Vari kuno kuSlovenia vakatoita zvokutonyorerwa tsamba nekufonerwa nemukadzi mukuru achinzi ini ndakasvikonewa handisisiri pamurume ndakaenda asi zvakandikonzeresa kuenda muchazvionawo. Vakazama kubvuma nepana kubvunza hapana zvakataurika. Murume uyu akabva auya kurufu achidhiraivha motokari yake. Munhu waakauya naye kurufu asi asina kuziva shoko rokuzoti baba vakazoita sei, vakazopepura vakazopepuka havana kufa. Ndokubva asvika kunzvimbo yekurufu uku aine mukadzi wemunin'ina wake uya akangobuda pamba achiti ari kuenda kuchechi asina kudzoka. Apo mukadzi uyu atori nevana 2 matwins vainawo. Vanhu vachinoti makumuta murume uyu ari moti yemukoma wake asvika ari kudaiso arikutumana nemukadzi wake, arikutumana nemukadzi wake ndiwo vari kumbaka. Ndiye ane mukadzi akaenda achiti ari kuenda kuchechi. Mukadzi uyu paakabva pamukoma kepi aitodanana nemukoma, aitodanana baba mukuru, mukoma wemurume anga atonzi huya. Ende achienda ikoko akasvika achibva ataka kurojerwa murukoma nditaonetsera nemukadzi. Mukadzi achibva azviziva mukadzi aenda. Ndiro shoko raitaura kuti ndaenda zvangu asi zvaita kuti ndiende muchazviona muromo zii zvake achibva asvika paipai.
vanhu hapana akabvunza, vanhu vakanyarara vese. Shoko ravaida ndire kuti hapana asiri kuziva mufamily kuti mukadzi wemukomana uyu akashayikwa, zvikaiswa muzviziviso, mumaredhiyo, mumatelevision, maposters akanamirwa. Andidika vamirira kuti sezvo ari iye auya naye achatiudza kuti mukadzi uyu akazomuwana kupi. Vanhu zii ada kuchema vakasvika kuchema murume nemukadzi nyararai Mwari vazotinzwa baba wabefura ndobva wanyarara yangwa kubuda chi misodzi yakaenda kubuda iye. Vagara pai vanhu vari kuona 1 hour 2 hours hapana shoko riri kusvitswa, vanhu vakangonyarara. Kusvika vamwe atete vazobvunza vakati nai baba munini anzvadzi vari kubvunza mwanakomana uyu, isusu watitira chinhu chakakosha muupenyu hwedu. Tine imwe ngozi yatanga tichitya zviri kuti nana tezvara avako akusi kutaurika nenyaya yemwana uyu. Wazomuwana kupi? Murume uyu akuchitaura iye kuti akushevedza mukadzi nezita remwana pamatwins aya. My Boniface pindura vatete tobva apindura zvikanzi pamusoro etete regai ndikuudze inini hangu mukuchema maichema zvenyu panga pasina dambudziko, ndakatogara zvakanaka, ndiri munhu ari kwaye. Kubva pandabva kuno kupaya paenda kuti matwins aya murume wangu ndiye atori pamukuru. Pandakabva kunoko handina kana zuva ndikarara musango. Chakandinetsa ndechekuti inini magariro andaita nemurume wangu anga akaoma, ndaive munhu anoshungurudzika, akaenda kudoro asingadzoke, dzimwe dzinguva risingapihwe mari yechikafu. Wangu ndaigara nokusimba. Chakandinetsa ndechekuti ndiwanze mutupo. Ndakangoona hangu kuti ndikaramba ndiri mumba imomo ndobva ndawirirana baba mukuru, saka ndiri kwa baba mukuru. Asi mai guru vakakundikana kugara nesu vachibva vaenda, saka kumba kwanzvadzi yenyu ndiriko. Vana vatori vana vedu ava ndobva wanyarira zvavo. Ndizvo here zviri kutaurwa nemukadzi uyu mukomana. Zvikanzi kudi ndizvo ichokwadi, ndiye ane mudzimai wangu. Muridzi womukadzi achibva sumuka, achibva atobva padare, achibva atoenda. Aenda akazodzoka amanheru zviya zvokuti pamba ndoparinda sei, pamba ndo paanogara. Ari pamba ipapo mukadzi uyu akatobika, vatatete varipo. Muridzi womukadzi achibva ramba kudya. Wacho anga ari muridzi womukadzi aya akaramba kudya, akandotenga chikafu changu. So kutaura kuno kwatiri kuita nhasi izuva rechifuwo, varipo pamba mukomana asati adzokera kupi kuchirezi, aripo pamba pasinovera. Mukadzi wake ndari kushanda pambapa, ndiye ari kutsvaira, ndiye ari kubikira vanhu semurooro wepambapa, ari kutobikira vatezvara nevamwene. But vatezvara nevamwene ndivo vamwe vevamwe vaunza nyaya, vati ndiri baba vevana, vana vangu vatori vanhu vakuru zvokuti watovewo musha futi, vatove vabereki. Chekutaura nekureva semubereki wevana ava, chandiri kutya chide ndechekuti ndakarwara zvekuda kufa, asi handina kuona rufu mumba mangu wapera. Nyaya yakafanana neiyi ndoita sei? Mwana wangu mukuru ndiri kumuudza kuti wadii wambodzokera, vanhu zvavaziva nyaya itangidzwe patsva. Ndaida kuti kana mwana mukomana akadzokera nemukadzi wake, kuti mukadzi wake zvake odzokera naye. Kana mwana mukomana asara kunoko ndikamubvunza, kana asingafari nadzo okwira ari matare, but vasina kuteresana zvavari kuita kuti umwe akapinda mukisheni umwe ari kubuda vari pamba vese. Ndiri kutya zvazviri izvezvi, handisi kuziva kuti mwana mukomana mukuru ari kuti ari kudzokera rini. Nokuti ari kuti pano pamba baba vangu handibviri kunzi ibva, uyezve ndauya nemhuri yangu. Uyu mudiki uyu akangonyarara, haasi kudya chikafu, ari kuenda chinodya kunze, ende akanotenga chikafu chake anozodyira pamba, kutokuratidzai kuti kudya ndiri kudya, but zviri kubikwa panapa ndite sei, handisi kuzvida. Iye mudzimai uyu paakadisappear 26 nemurume uyu haana kuzoroora. Haana kuroora, anga asina mwana. Ane mwana wani, mukoma kepi anogoroora sei? Anotori nemhosva kuna tezvera kuti mwana wedu aripi. Mwana uyu akasara atokura ari pamba. Ari pamba. Hey! So aunza nyaya iyi ndivatezvera baba vevanakomana ava naamai vevanakomana ava vari kuti takagara zvedu nevana, asi rikabuda nechiti Jehovha Mwari, rikanyora kuti Jehovha Mwari. Zviri kufungwa nemwana mukomana uyu akanyarara uyu hatisi kuzviziva. Ko zvakaitwawo nemwana wedu uyu, isusu vabereki tomutonga chiri chii? Toti muroora dzokera kumurume wako here? Oramba ari ikoko here?
kwakadakara mbali ikoko mudikirano mudana chidani ya chirongwa chino poshongora segment part 2 machonziro ndavasauda vedu vepremier tobacco auction floors ndipo pamusha pamunoko wa mari